In this box I can put $1 kana ndogona kungoisa $20. Mukomana rapa anotengesa mapai, saka ndamuudza kuti ngatichinjane nemari iri mubox mangu. Anogona wina $1 kana kuti wina $20. Koita vakadzi vanotengesa mutauni masau, saka ndati ngatichinjane netsamba 1 yemasau nemari iri mubox. Saka havasi kuzoti mubox mune mari. Ndikushuta ndo munhu andikutsvaka. Ndinozori pane munhu achatotogere pana nezvauri kuti munhu anenge akauka. Unokwanisa here kundigera ndokupa chinhu chiri mubox. Unogona mune sweet, unogona mune $1, mune chii. Wakandigera nongokupa chinhu chiri mukati mebox. Wakaona musina chinhu nechose. Saka bhabhoyi akabvuma kundigera asingazivi kuti mubox mune mari. Mogona kamutori nesweet. Saka rege tichaona kuti paachapedza kundigera kuti achavhura obva aona mune mari kana kuti mune chii mubox. Amapererwa. Budisa naone pakamera. Ichi JedzaNB naone pakamera. Yakanzichi. Ndakabva ndabvunza JedzaNB Films kuti kati yangu yakamira sei, ndogona ndabhadharira $20 mahara. Are ndakumbura ngobvunza kuti kati yangu yakamira sei. Ndakabva ndabvunza naPeelz akati hati kukuda kuhip hop mufana wangu uri international yo. Baba was a risk taker. Angoita risk. Obva angotura mubox asingazivi kuti mune. Saka izvozvi ndakuda kupinda muAfrica Unit Square Park. Ndobva ndaisa $20 mubox. Ore ya zviitika kana mubox mune chinhu chirimo. Pasina video. I was prohibited to record a video apa ndaida kutenga maruva avo. Ndakatovaudza kuti tochinjira nechinhu chiri mubox. Ukanzi tanga wadzima kamera ndikati harege ndibva. ZvimaTikTok, zvimaYouTube. Masara mapai mangana. Masara 4. Unokwanisa kuchinjana nenere nemapai 4 nechinhu chiri mubox. Mubox munogona mune sweet 1. Kana kuti munogona mune 50 bonds. Kana kuti munogona mune 100 years. Unokwanisa kuchinjana nini? Bre mapai 4 anta mari. Anoita $2. Akaramba aifunga kuti ada kubirwa mari. Saka waramba zviri mubox umu. Vhura wega uone kuti mamune mubox zvinhu zvawaramba. Ndaisida kuti kupapa live. Tarisa kuti mune. Wazviona mamune 20 years. Ore ndokwanisa kukupa chance here ndoenda apo paseri pemuti. Ndochinja futi ndoisa chimwe chinhu mubox. Ndouya kuzotenga mapai ako 4. Saka mari yakawanda iri kufanira kuwiniwa. Saka zvikiitika panapa ndezvekuti mavhidhiyo ese yamuri kuona pascreen muchamaona pa part 2. Subscribe Hasta PV YouTube channel.